I don't have any regrets anymore because ndiri palanchi saka pandanzwa kuti pane vanhu vemaspika weSly Media wauya ndabva ndati mutange kutaura neni nekuti ndine zvakawanda zvekutaura. Ndamirira kurwa ndiri mkundi naJesi shewengu. Mimi mauya kuzotonga nyaya dzangu here kana kuti mauya kuti ndikubatsirei ndikutaurirei zviri kunetsa mumusha menyu chaimo? Ini ndabatsira vanhu vakawanda. Ndabatsira vanhu vakawanda handizivi kana vatungamiriri chero wenyika chaivo. Ndikuti I haven't had much trouble also because I projected I'm strictly business. Yes. So I haven't had people coming through with marriage proposals. Ndandichiti bhuku iri ndereiko iri na maijirima? Inini ndinoshanda paBoomgate. PaBoomgate maBoomgate ane mukurumbira aya ndo andinoshanda inini. Saka munhu wese akambopfura nepaBoomgate ndiripo inini warimo wese. Wana comic pastor wanani maprofeti ese amunoziya wanhu wese wakakosha warimo. Mubhuku iri Boomgate rakakosha vananga vachipinda panongopinda vanhu vakakosha chete. Ndingati inzvimbo nenharaunda yatinogara yatinotungamirirwa nemukuru wedu anonzi Mr. R. Duve. Saka ndiko kwatinenge tichigara zvekare. Munongopinda vanhu vakakosha, mune makambani, muno waimbi, muno maprofeti, macelebrities nesu tirimo. Saka ndinenge ndichifamba vanhu vanenge vachiuya nekuti ndiri munhu anobatsira vanhu. Vanhu vanenge vachiuya vachiti ndiri kupfuura maswera seMaiguru ndanga ndine dambudziko saka ndikanyora zita rake ndinokwanisa kuzomunamatira siku nesikati iye ndozomuti nditumire kana riri grocery kana iri mari yekuti ndimunamatire kuti zvinhu zvake zvimufambire. Saka makatanga rini zvemweya zvekutoti makutoziva kutoti ndakutonamatira vanhu vachitotiwo zvinhu zvangu zvafamba vachikutendai negrocery? Ini ndabatsira vanhu vakawanda. Ndabatsira vanhu vakawanda handizivi kana vatungamiriri chero wenyika chaivo. Ndanga ndiri palanchi saka pandanzwa kuti pane vanhu vemaspika weSly Media wauya ndabva ndati mutange kutaura neni nekuti ndine zvakawanda zvekutaura. Seipapa tatarisana neChristmas Mukoma Robert. Handizivi kuti maamuchifungei neni maiguru wenyu. Ndiyo nguva iyoyi yekuti munozoti handina kunge ndataura. Muri kufungei? Muri yeZimbabwe muri kufungei neni amaiguru wenyu? Panotiwo mabhiskits ipapo kana madrinks kana iri chini. Ini ndiri kufungidzira kuti muri kufunga kuti zvayangova yeChristmas ingova yekunaya. Inini sababa mudiki ndochitenga mbeu handiti imimi naMukoma havasi kusenza kababa vakuziya. Naiti vanomboendawo but mabasa acho hazvinyanyatsotisuka saka moenda munotanga upenyu nyowani kumusha ndakupai mbeu munda uri kwakasiyiwa nababa. Kana inini musandione kugara mupurazi kudai handigare kumushani. Handigare kumusha. Ndinotogara zvangu paBoomgate munhu wechikadzi achiti ndiri kushandira vanhu vamaiguru pane chiri kubuda ipapo. Mimi mauya kuzotonga nyaya dzangu here kana kuti mauya kuti ndikubatsirei ndikutaurirei zviri kunetsa mumusha menyu chaimo? Muwara sekuru makagadzira. Vaiti paChristmas papa muda kuti muende ipapo. Atete vakuru vekushaya muna January kana makavagadzirira here? Iva vakati musandigadzire nokuti hanzi ndakafa ndichinamata. Ndizvo zvinonetsa saka ndakati muri kufungei neni amaiguru wenyu. Ndiro basa rangu rekuti ndinoya ndichigadzirisa. Pamunotambira izvezvi zvimabhonasi enyu muchatondikanganwa. Saka ndirangarirei muise mari dzenyu $2 pamunhu wese muti amaiguru minamato yedu amaiguru zviri kunetsa munyika amaiguru Christmas iyo kana riri grocery kana anonzi ani musikana Elizabeth wana Eliza wese wanotowana varume gore rinoya richitanga munotonzwa Eliza watochata. Asi nini ndanga ndiri kuronga zvangu kuchata inini kana gore rino rapera. Mungaregerere nezvamavitaura kuti grocery riri kuyana namadungwe najavha yaro razara kuseri kwembou. Handiti changodiwa chete idheti zvekudya zvavapoka. Hai kwete ndakana nekuti kana chikafu chinenge chichitotengeswa kumuchato. Handingati vanhu vangauye kumuchato nekuti mumba mangu maita grocery minamato yangu kaya ndiri kurara ndichinamata siku nesikati. Handikwanise kuti mauya kumuchato kwangu mahara mobva madya futi mahara zvipo pamwe hamusiyeba. Aiwa kana muchiuye kumuchato ndiri kutoronga kumuchato kana muchiuye kumuchato muchatobhadhara
chikafu chinenge chichitengeswa wanoperekedza vanenge vachitibhadhara kuti waperekedze muchato wangu nekuti ndiri amai guru wenyika handise munhu womangamangaba saka ndiyo nyaya yacho. Muri kuzvinzwira character yatiri kutaura nayo panapa ndaamai Jeremiah. Toziva kuti mukaenda paFacebook page varipo amai Jeremiah mazuva ano vari kupisa character yavo iripo. Chikurudziro chedu ndechekuti like page yavo so that every time pavanokanda kamwe kaskit mubva mazuva kuti aiwa zvinyowani zviripo. Mukadzi anetsa akaona basa paBoomkit iye zvinezvi zvikatimudza kuti iye munhu anonzi mai Jeremiah timubvise mucharacter iyoyo timudzosere kumunhu akazvarwa nemukadzi. Vanzvadzi zvekuacta izvi zvakatanga rini nekuti takazongoona mai Jeremiah apo boom hatiziva kuti social media ndiyo yakanonoka here kana kuti chakatangira chimwe chiya. Mukoma Robert ndanzwa kufara. I am very humbled. Ndiri kunzwa ku right now handitomboziva kuti zviri kubuda here because I'm really starstruck. Basa renyu rihombe. I've been seeing your content, I've been following your stories. You are helping people. It's big. So ndanzwa kudzamirwa kuti masviko kwedu kuno. Kuacta ndakazongotanga I think kuacta muchitaura ndakuti muacti taurai zvinezvi ndakubvise muka ndakutona mai Jeremiah vakutodza. Okay, maybe all right. I started acting in 2016. Okay. Ndingati I was doing music. I was a reggae artist. I was starting out. And then I came across, or I was introduced to a guy in the Anon's Blessing, Parisa, or Bless Gatsi, where Be Identified. Dia kanditi, he's got a series, Yarutanga Inonzi Kuchina, and he identified me and he wanted to groom me. I knew nothing. Okay. And my first time on set was on Kuchina. And then I went to Envision Studios. I did a short film. I went and did another short film, I think with them again, and a series, but that one didn't come out. So ndobva ndambomira because I had to go to work. I had so many things I had to juggle at the time. So that's when early this year I started again. This year was just an opportunity I was given by Shugeta. He was creating his content for his new program with Butterfly. And then they said, toda kufonerai ungoito, because ndakambomudza idea kuti pane munhu anogona kungofona kuredhiyo otanga ngokwazisa achikuinterrupta uchitadza kutaura. Panditi fona uite izvozvo zvawakataura. And then that was the beginning of it. They recorded it and then they posted it. That's when I was like, oh wow, I'm very encouraged. And they invited me to the studio. That's when even the uniform was launched. Okay. I went there. I was just like, I picked a few stuff and then Vandango and then it just started. And then I began to just seriously work on the page and the content, and I've had overwhelming response. And kwanozonzi mai Jeremiah because mataura kwakawanda ndakazodai saka akazoti kuti character yandada kunyatsobuilda manje for now ndimai Jeremiah. Ndini because like pandakangopiwa opportunity yachona zvakabva zvatongotanga kungoita because I was raised by Toko, my grandmother, who passed away early this year. So as a form of mourning, me and my sisters would joke about the way she would talk. I'm not saying my Jeremiah is like my grandmother, but mataurira wayo chitoko, you know. So and then vatango zongowedzera mazi energy wayo. I created an image of mukadzi anonzi my Jeremiah anogara mumaprazi anongovhengedzera, but most of all atori nerudo. She means well, but things just go another direction when she's involved. So that's when I just started developing the character. But ndatongotaura kuti vanonzi my Jeremiah and paBoomkit. paBoomkit neighborhood medu mune Boomkit. So as a form of creating the content, I just imagined where else would I be shooting? I can't be sitting on a chair every day. And then the idea came and then we tried it and it's been, I think it's one of my best. It is. It is. Saka ndikona muri kusenza nema vanhu vatingati they've already made it to a certain level, ana comic pastor na Butterfly, you know. Zviri nyore sei kusenza navanhu vakadasaiva kuti mugara pasi muti senge na comic pastor muchita kaskit kaiwa achitoka paBoomkit.
munonyora pasi here munoita sei kuti munyatsoona kuti chinhu chedu chabuda kana kuti tichitasa matuma character yenyu comic pastor naamai Jeremiah ndofunga mukangonzi endai apo imi ndakatenda Mwari because hazvisi nyore to even get that person. Vanhu vari kushanda ende vanhu ava vakakosha zvekutodaro. Comic pastor is an important person. Shugeta and Butterfly important people. Saka I feel they are more seasoned. So anenge achitopanika most of the times in the moment ndini was ndini siri unatsoziya zvandiri kuita kungoita kuti kungodeliver zvandanzi ndiite tinongotaurana kascenario kekuti comic ndoda kuti muuye paBoomgate ndikuudzei kuti ndonzi Esnat Mzanenamo. That's what I only told him. But pavakauya vakacreator vakadirector and everything just flowed. So angatori in a panic mode ndini kuti hey, if I don't do this well ndeit I say and saka do you have any regrets kuti I wish I could have started acting in a character yamai Jeremiah kare kana kuti any other but inini wacho ndichinzi esinati ndakuacta ndichita zvinhu zvangu? I don't have any regrets anymore because there's a time when I used to think if you at a certain age or if you've passed a certain stage in life, you can no longer achieve anything. This was the time and God gave me this chance now. And this is when I'm delivering it. I don't know if she's going to be existing in the next 5 or 10 years, but right now is the time. So I have no regrets. And now I'm doing this. Saka zvemusic takabataisa paside here kana kuti dzimwe dzenguva kana tisiri paBoomgate tinezimba. Music inotogara ingori kumba kwedu. So I can't really say I'm gonna stop because you never know if I get the opportunity, because just because kumba kwedu iriko doesn't mean I have a chance to do it all the time. Neither do I have the inspiration, but I'm sure Mwari wachitichengeta. I hope one day I'll release a song. You are a mother, you are a wife. And kazhinji basa ramuri kuita mai Jeremiah rinokuisa paLimelight. How do you handle isusu kuma inbox tauya wozati pa social media unoenda via inbox unoenda inbox obviously I like you bozi hatisi kuona amai vaini mwana wavava anditi mai kuziva hatisi kuvaona tiri kungoona mai Jeremiah saka tombenda neku inbox kuti koshamwari zvakamira sei. How do you handle such characters because andanga ari mafans but zvinhu zvaari kuda chezvo you never know kuti vada kuita sei. How do I handle it? Handifunga kuti handisi kuti vanhu ngavauya ndabatsira asi kuti ndine dambudziko zvazoita kuti ndikudaidzei pano. Mazuva apfuura mira tibva tanga tawirirana padambudziko racho. Dambudziko nderangu kana kuti nderenyu ramaonawo zvenyu pamweya because handidi rangu chaiyo handidi kuti ribude live. Inini renyu ndanga ndisiri kuda kuritaura nekuti tanga tisati taziwana kuti munozondipeiwo. Ndaona muine dambudziko chairo nekuti mune madzimai mangani nekuti inini ndaona muine mudzimai wenyu mumwe chete anokudai asi ndaona muchizopamberi apo muchizoitawo mamwe madzimai. Saka idambudziko here iroro. Idambudziko randanga ndiri kuzoona muchiita bari aiwa ini ndindauya panapa asi mukadzi wangu auya saka muri kuda kubatsirana. Dambudziko nekuti wakadzi wakandoita wawiri dambudziko ratoo mumba saka ndiri kuda kutsiura imimi nekubatsira imimi kuti zvichida pamberi apo peno kwamunonamatira kana kwamunoshandira mukazoona makuda kuroora mumwe mudzimai wechipiri kana wechitatu kana wechina ndidaidzei munouya negrosari renyu kuti minamato yachona ienderere mberi nekuti ndikasakunamatira ndaona zvinhu zvakaipa zvazoitika. Apa mune mchinamatira ndisaite vakadzi vaviri kana kuti vakawanda kana kuti musaite vakadzi vaviri vanopfuura waminaye iye ndiye amukapiwa naJehovha. Saka pagrosari ndofanira kunge ndichiuya ninaye mai Jeremiah. Grosari ndaona nemotikari yenyu Toyota iyi ndaona munokwanisa handizivi kana muchikwanisa kuuya ne20 kg rice necooking oil yenyu 10 liters kana muchikwanisa kuurayirwa iri mombe yakandodaro kana muchigona ngobvisa zvemukati moya nayo iri mombe nekuti ndokuitira ichipiriso asi mombe yachona ino tinozoenda kune mabhucha wandichekera ndozoisa mumafiriji mangu kuti zvinhu ndichiramba pese pandangoibika kumba munamato wenyu unenge uchienderera mberi. Makatanga rinzvii kunamatira kushandira vanhu because ndinenge kuziya nhoroondo yenyu ndinondiratidza kuti amai ava vari kuona zvechokwadi mai Jeremiah. Inini ndingati
ndakatanga last month ndopandakatanga ndakange ndaona umwe mukomana neumwe musikana wanoshanda iko kuzvidhivhidhi kwenyu ikoku wachishupika ndichishaya kuti wanorooriwa sei saka ini kwakuzovafonera kubasa kwavo ndichivafonera ndichiti nhai wanangu makamira sei tumireiwo zvakati nozvakati ndikuitire minamato ndakanzwa mweya wachitotanga kutaura neni handina mwedzi inopfira 3 ndichibatsira ndakatotangawo last month asi ndikuona kabhuku razara kutanga kubatsira kwandakaita vanhu zvinhu zvakandivhurikira zvokuti kana murume wangu bobo wakuziwa akabva atonobvisa mari kumusha kwedu inini ndikaona mari ndikaona basa pabhungeti ndikatanga mabhizinesi izvezvi ndine mabhizinesi ndine mushonga wandakagadzira wokubatsira une mhiripiri une vim une safe une sugar une salt une zvinhu zvese zvokuti chero nevhiniga kana matambudziko ako anogona kufinyama chaiwo nevhiniga ndinenge ndakaisa saka mubhuku pakangotanga kuya vanhu ndakatanga kutora musikana ndichazotaura naye kana tapedza nemukomana wamunaye ndirida kuzovaitira minamato yekuti muwaite promotion imimi minamato wenyu ndowekuti muitewo futi promotion ndaona mawana mabasa kumatolgate kumachii chaiko kubuda muofisi ndichienda patolgate nekuti hapana basa rakakosha kupfuura repatolgate inini ndo pandiri kutotarisirawo ndikabva pabhungeti gore richitanga mwari wandirangarirawo zvavo ndinenge ndapatolgate saka apa mune mchitinyorereko mazita bhozi isusu vamwe tinouya kunokuka ma1on1 kaya chimbomirai ndiri painterview chimbomirai ndiri painterview ndiremekedzei vanhu ndiremekedzei ndiri kuti vanhu vese varimo mubhuku mutungamiriri wenyika arimo mubhuku kana wamagaya kana wamadungwe kana wani wese varimo mubhuku vanotopfuura nepabhungeti nchivaitira minamato yavo zvokuti mukatarisa imba iri kuseri kuyo yazara nezvinhu zvokuti handichatorari ndiri kungoramba ndichingonamatira ko toyota yenyu yakanyorwa kunzi chi Sly Media ndakandishida kondambozviziva here ndakandikuda saka munoita zvokutora nhau nekutaura nyaya tinouya tichitora nhau kwete kushandirwa kwamaoda kuti mundiitiro indauya kunokurega ndiyozotora nhau ima kuti maona zvemarriage yangu saka regai ndingokwazisa ndinoda kungokwazisa baba wangu atezvara wangu nditi upenyu ndiri kuuya ikoko mirai majeremaya mirai ndakwazisa namwene wangu takaparadzana tisiri kutaudzana ba nekuti waiti ini ndichauya kuzorima kumusha ina handisi kukwanisa muonei kuvanhu wana Sly Media watouya pano kureva kuti ini ndave kupisa ndave munhu akakosha ndoda kukwazisa baba wamudiku Bernard ndokwazisa anzvadzi ngirini January ndokwazisa ndekuti mavha makaona paakaunzwa kumba paya achinzi murume ari kuramba mwana wake akatozodzokera zvekare ano pamwe pamwiri hatisi kuziva kuti ndepaniba asi ndichazotaura nemi kana ndauya kuchristmas ndobva ndakwazisa nomurume wangu andasiya kumba baba wakuziva ndingoti ngatingowirira naye tingodanana tingoita tichigarisana muupenyu ndakanzai ndakupai mukana wekukwazisa ndichati ndichandozokupai mukana wekukwazisa kunopera chirongwa saka ndizive kuti muchazokwazisa kuti chi asi pane nyaya yamataura yekuti vamadungwe munouya kuzovabatsira imimi chaiye vamadungwe munhu anoenda kudenga kunotaura namwari nekuti munhu nemunhu wese ane munhu anomubatsira chero wana muprofita Abraham nana mambo David amadungwe imi udzai vanhu wavhare zvikwere izvo uye huku dzangu dziri kuningirina ndinobatsira vanhu wese chero Moses anga aine muprofita wake Daniel wawaitoningirina saka wana madungwe nawana magaya nawana prophet Jeva wese ivavo ndinowaitira munamato nekuti munhu nemunhu wese anodawo munhu anomutungamirira pamweya saka inini ndakasarudzwa pazvakanzi pari kusarudzwa wana amai guru wenyika mweya ndobva wasarudza inini ndikatonzi ndava amai guru weZimbabwe ndichiitira makamira tara ndikuza kunge kubhumugeti kwenyu kunenge kune munhu ari kuridza bhero baba wakuziva vacho vari padhuze here muvatume kuti vanoona kuti chii chiri kuitika baba wakuziva vari panaiti saka izvozvo wanga wakarara iwo amungati vamunoona vane trouser reblu awanzwe bairi munonditeererei kodzokerai kubhungeti inbox but ndikuti I haven't had much trouble also because I
I projected I'm strictly business. So I haven't had people coming through with marriage proposals or things of the sort. Of course, if they do come, we might probably laugh it off, but because marriage in itself, ina phone mukati or anything else, if things get to affect that, I don't think it's going to be social media. Kwa baba wakuziya vanozviendera sei makufamba kungoenda paokey apo mai Jeremiah ende pane bottle stock apo anenge achidhakwa chenye chakadhakwa zvacho apa muri kuti nhasi zvinhu zvese hazvipo muna baba wakuziya kuti zvauya zvidhakwa iyo vanozviendera sei baba wakuziya manje vachona nefemu tingati yani mudzimai wavo. He hasn't handled it badly. And maybe I'm not saying I'm well groomed or better than most, or I'm not giving myself any credit, but I receive more love. And most of the people that have been following my content and appreciating me are mostly ladies. Saka rudo rwacho rutori beyond zvandikutarisira, because ladies, when they like you, they do. And when they stop, mawanako. Saka, as you're saying, in the next 5 years, trikuona character ya mai Jeremiah ichienda papi? Ndoda kuti inge iriko. Pamwe vachaona basa kutogeti kwavari kushuwira. Pamwe vanenge vane krawa yavo since vari munhu ane macertificates ezinata, chiprofita, vane macertificates ese, zvese vanoita. So I don't know, but I'm hoping zvinhu zvinenge zvakurawo. Muna artist here wamungati mimi one day dai zvichiita ndoda kuti ndingoshanda naye kuti ndingoita kamwe ka skit, but haasi kubatika and ndiani? Ende ndandinambozvifunga. Sure, ndandinambozvifunga. Ndakuda kuti zvitoprofita kuti pane vanhu vari kushanda ende vakatiratidza format, because hapana munhu anomboita zvinhu asinozvona kuti zvinoshanda. And I really want to appreciate and acknowledge the veterans, nyangwe vasiri vari vakudhara, vari vamamanje, the old veterans, vana baba vedu, vana Parafini, vana Mukadota, and then the nema modern veterans edu, the likes of Madam Boss, Maititi, and I think coming past, I've already achieved a dream there. Everyone else, I think I would like to work with anybody who might think they have an idea of how to work with my Jeremiah. Because in the end, ukachuza kuti ndoshandana ningi chete, kana musingena chemistry, because panongodiwa ngoti mukangowirirana chete out of the camera, pamberi pecamera zvinonoita. So anyone wandinenge ndawana ndiri kutoshuwira kuti ndichazowanawo. Handi pamaskits paya mamboenda pafacebook page penyu, moenda kumavideo section. Pane here yamungatoti haina kubuda. Ndinogara ndichizvita, I think video yese yandaita ndosana ndichiti nhei yabuda, nhei vanoti zviko izvozvi. Azozona viewership kuti ndozoona kuti vanhu vari kuappreciate, ndototenda kuti maita henyu. Isinonatsonditira ndeipiko? Hapana mheno, ndizvozvo. Munombonoverenga here macomments, because unoziva kuti munhu ane smartphone anotofunga kuti ari smart upstairs, tokuti achingoona chinhu kana kada kutokudza kuti imi mazodai, imi madai apa madai, munaverenga macomments ayo, then moita sei? Do you respond kana kuti you laugh it off, kana kuti mototsamwa moti baba wakuziva uyaone vanhu vaya vatanga? Kana handisi kumboningirina, ndinoverenga. Dzimwe nguva chingatonditadzisa kuvaverenga ese inyaya yekuti pamwe ibasa plus kana une zvivana zvakangoda kuenzana, chimwe chinenge chitamsikanzwa, chimwe chidai foni, dzimwe nguva ndinotadza. But I actually go through most of them and I respond. And like I said, I'm really appreciating madzimai muri kundiriritira. Thank you so much. Muite muchidedzana baba muchiona wamai group makawanda. I've had tremendous response from the ladies, and most ladies are not bullies or anything. Isu stara kuenda chimbotiradza kwa master mubhuku mutumbo waona kuti vari kubatsirwa nana mai Jeremiah ndanani, because vanhu kava handi munoita ma1 on 1 isi kana tauya hatina secret, hakuna kusiya mamweka turakuona esi tabu mune 1 on 1 yemwe munhu anopisa Enzo aisha munomuziva mune 1 on 1 yake yandakaita ndiye anotondiziva wana Toki vibes warimo wana ndine ningi 1 on 1 yandakapotsa ndaita na KVG, ndakanzwa paredhiyo achiti arida kuroorwa nemuprofit, ndikatomugadzirira munhingirini mushongo wake, asi hauna kuzosvika bakwaari.
regai ndizokupai, munoenda naro bhuku iri. Ndoda kuti muzonyora mazita ese panopera chirongwa yewanhu wese wakabuda munhingirini wandakaita nawo ma1 on 1. Musanyare pamatambudziko enyu kana achinge abuda pachena, ndokuti mubatsirike. Aiwa ndizvo. Saka tipeka message yake VG, mumwe watinoshanda naye tangoona zita rake mubhuku makati aida kuroorwa nemuprofita. Tipe message yake tifure tichimusira kuti naiwe nai. Aiwa pamusoro imhuri yeZimbabwe ndini mai guru wenyu mai Jeremiah. Ndanga ndadedza vakomana wana Sly Media Robert uyu kuti vambouya nditaurane nawo ndichivataurira kuti kunze kwakamira sei. Message yangu ibodzi yekutanga iri kuenda kuna Kudzai Violet Gwara. Nditi munamato wako ndakaunzwa mwanangu, ndiri kukunamatira sickness cat panopera November. Handizivo kuti unenge watambira mari, ingondibata nditaurane newe kuti wotenga zvakati nezvakati, asi ndizvozvo zvinongowanika mabaskets waye madrinks hazvina kumbowanda. Unotenga ndokuitira munamato. Ndobva ndati kwamuri muri yeZimbabwe, muri kufungei? Nene meguru wenyu Christmas yasvika. Munoda kuti ndizofona here kana kuti ndiuye ikoko? Nekuti ndikazouya hazvizobudeba zvakanaka. Aiwa ndizvozvo ndichingosimbisao Joyce munin'ina wangu ari Cape Town, nditi kana wakuparadzana nomurume haikona kurowa murume indouya zvakandodaro. Mwari ari mubatsiri wedu Joyce. Wozivawo kuti usauya ari maoko, uri kuuya kuzoona mukoma wako, takazvariwa tiri wairi kudai. Ndobva ndati kuna baba wakuziva ngatingowiriranei, inini handisi kuenda ba kumusha. Maifunga kuti ndinoenda kumusha, wakanditengera machips awo nenyama yehuku nedrinki, wakati wanondinyengerera kuenda kumusha. Handisi kuenda kumusha, ndinenge ndiri pano baba wakuziva. Ndobva ndati kuna Eliza wamoya naye muzomusiya. Mukamusiya 3 days ndichinamata naye ndine zvandaona paari. Imimi munamato wenyu ndoda kuti mugondipa nhamba dzemudzimai wenyu. Mira ipapo. Achazoya iyi ndambokudzeva pandauya pepe. Mukadzi wangu achazoya. Mune munhu ngaazvimirire nemabvi nemagoko rake. Kana zvakadaro motodzima maspika enyu nekuti hazvichaita kuti inini ndakuonai ndorega kukuudzai munamato wenyu. Daidzai mudzimai wenyu muye naye makagara pa iye akagara apa. Ndimutaurire zvese zvamunoita. Kuenda tadzei basa rangu mudaidzei ndimutaurire, ndobva ndamuitira munamato wacho. Iwo ndikuona pabhumugeti pazara. Ngativharei nekamboka. Pane kamboka munoimba kaika muri mega muchidzikisa ngirozi kaika. Kuti vanogona kuvarairwa ivo madhiraivha akamira akapaka apa kuti muvavhurire. Imbovaimbira kambo tichienda zvedisi. Mkundi ndiri mkundi na Jesse Shewengi, ndiri mkundi bvisai shangu na Jesse Shewengi, bvisai shangu mukoma Robert. Sehondo yekwa Jesu, mweya mutsvene watosvika. Ndamirira kurwa, ndiri mkundi na Jesse Shewengi. Amen.